asi munjuzu umu ndeme kungwarira nekuti mune mumwe mpanda dzimwe njuzu dzisiko zvakafanana nekupembedza anonzi mazungu injuzu dzedzi dzinotaura chirungu iwe tateguru wako anga asingataure chirungu kura kuti uri kupembedza zvinhu zvisiri zvedzinza rani rako mapanzwa kapo ndiri kupanzwa sekuru ndiye posi piri poita njuzu dzinofambidzana natateguru wako vamwe vanoti njuzu dzenhope vamwe vanoti magaradziwa vamwe vanoti ana tsungunu vamwe vanoti ana dona vamwe vanoti ana njuzu vamwe vachiti ana sowane pasi dzese idzi mipanda yei yenjuzu idzodzo njuzu idzodzo hadzitaure bachingerengere idzodzo njuzu idzodzo hadziite bazvechingerengere zvinozvi kuita vana vamazuva anava akangonzwa kuti ane njuzu wamunoona nemawaini maswiti zvizvi zvinova chinyakare chedu zvaisavako zvinova nhasi zvinozoenda kotsamwisa kana iri njuzu chaiyo inofambidzana natateguru iri pauri inonoenda kunotsamwa pano kuti imi muitirane matare yokuti muponesane maakaenda kunonyudzana mvura sezvimwe zvinozoitika zvakadai izvi mapaona ichokwadi tiri kuona kuti panotaurwa pachitaurwa nachief Masembura pataurwa kunzi paitove nemabhisikets ndozvezvimwe zvinhu zvati kutaura isi kana achitaura njuzu dzakatonge sedzenjuzu dzenhope kana magaradziwa dzinotobikirwa chikaranga chechivanhu zvakaita miriwo ine dowi mipunga ine dowi muri kupaona dzobikirwa masusu adzo kwete mawaini aya dzobikirwa tuchasu kwete mawaini aya muri kunzwa kutaura kwandikuita dzobikirwa huku dzechibhoi muri kunzwa tsanangura kwandikuita saka izvo zvezviwitsi nei ndo njuzu dziye dzamunoona dzichiti I'm coming from India, I'm coming from Everest, ameno maoceans anenge achitaurwa zvichireva kuti izvozvo izvo idzo njuzu idzi asisi njuzu dzerudzi rwani rwedu rwevatema ndevaye vanhu vanofa kuna naAmerica kuna naAustralia kupi kuna naCanada uko kuna naBritain vanokandwa madota mvura mweya yavo shaya pekugara yotsvaga pekugara yoona imi vanoda zvinhu saka kana ukapembedza njuzu iziva njuzu yauri kupembedza kana dota romunhu iyeyoyo yanga iri ngochani iwe uri kuita ngochani kana yanga riri hure iwe uri kuita hure kana yanga iri mbavha iwe uri kuzoita mbavha ndinodzi Prince Ngwerume ndinogara muno Chief Masembura ndichigara muvillage remachingwaro ndichitaura maererano nemukomana uyu anonzi Jako ndichimuziva nomuziva semuprofita ndakazopedzisira kungomuona ane katsumbo kwake akuita zvoun'anga ane mumwe muprofita waifamba naye achiita zvoun'anga nditomubvunza kuba munini bho here zvamuri kuita anzi blazi bho ndichimuti uye kumba bhozi ndine nyaya dzandainzwa dzakawanda kunzi akubhadharisa saka pandakatozonzwa kunzi akubhadharisa akuitawo zvemanjuzu izvozvi zvazosvika incident yaitika nhasi kuti azoenda kurukova nemukadzi wanga inaye wanga aroora uina asingamuzivi kutotanga kumuziva nekubudzwa kwaita murukova saka ipapapa nomubvunzo iye ari kunditiwo pana gogova nditi handi yekurukova tinopira mhepo dzedu kurukova asi tinonzwa kuti kune mapepa echiprofita kune mapepa ane chekuita nezvezinata zvekare zvoun'anga mamwe mapepa ere zvekare anokutendera kunge muchiita chiprofita tinotenda inini ndiri muprofita wemasowe anobatsira vana vesangano handisati hangu ndambobatsira venyika saka kuti ndizive kuti kungada tsamba sinzi tongoona masowe mazhinji munenge mune vatakuri vebasa raMwari saka tanga tisati takuzviziva kupa makaenda muchinoita nzvimbo iyi muchikumbira kwamamaitawo senzvimbo yavaridzi namambo uye ine sabhuku manga mavazivisa here kuti muchange muchiita chiitiko ichi sinzi senzvimbo yandichatanga kugara zvemazuva ano zvemwedzi inoverengeka handina wandakange ndasuma kana kuzivisa kana kuziva kuti madziva here kuno kutanga waenda madziva unotanga wanosuma tanga tisati ane ruzivo rwazvo asi pachiitiko chaitika nhasi mungati madzidzei kuti mangwana zvisazoitika futi zvakanaka chekutanga ndinorayira kune avo vakatumwa nebasa raMwari mukutakura basa raMwari ngavo vaimi matsamba sezviri kutaurwa nezvatiri kuziviswa pano tiri vanhu vakakurawo vasingazvizive uye tiri vanhu vakakurawo tichingeta basa raMwari tisingazive kuti matsamba ane chaakakoshera saka ndinoisawo muromo kune avo vaprofiti kana vezinata vanoitawo basa iroro ngava vaine tsamba mangwana zvizove zvakajika sazodzi matambudziko asi vamwe vanotaura vanoti imi maitsikisawo mutanda mashoko yamunga magashirawo sei
handisati ndambotsikisa mutanda ende chinonzi un'anga handichizive muupenyu hwangu. Ndakakura ndichinamata, even vese vanondiona vanongoti madzibaba. Ni Mambo Masembura. Ndine urombo zvizhinji nezvaitika izvi zvokuti vana vanosiya gwara, vachitora gwara risati riri iro, vachikanganisa chivanhu chedu. Saka pasi panogumbuka. Ndineuka kuti ndakambodeedza masabhuku nevose vanopinda madzichechi, kunyange vanoita zveun'anga, vanoita mitambo ipi iri yechivanhu, taiti vauye titaure tivadzidzise kuti nzvimbo dzakadai dzinoera. Kumadziva kune madziva akasarudzwa anoera, anogara zvinhu zvinoera zvenyika. Saka vanhu vanongoti samazuva ano vakungoita zvavanoita zvisati zviri zvikuru kudarika kwavanenge vaita vakanganisa pasi. Saizvozvi pasi patokanganiswa, vasvibisa pasi, kutoda kuchenyurwa ndokuti zvinhu zvacho zvidzokere panzvimbo. Saka ini zvatotibata chaizvo kuti nyika haifanirwi kuti irarame ichidaro, uye kana vachida kushandisa doro ravanofanira kushandisa ravari kushandisa iri harisi riro rechivanhu. Doro redu rechivanhu rinobikwa re7 days, rinobikwa rero ratinoti rematanda, kana kuti ndodoro chere rinopirwa mavadzimu. Iro handizivi kuti vadzimu rudzi vanopirwa zvechirungu. Isusu tiri vanhu vatema, hatisi varungu, hatipire nezvechirungu, topira nezvechivanhu. Saka muchiona tichishandisa ndiro dzedu dzemuti nendiro dzedhaga nehari dzevhu, ndo zvinhu zvinobikirwa zvinhu zvechivanhu. Asi unotosuma kana dai riri basa rauda kuita, kana paine zviri kuitika, mashavi anenge achikubata, kunyange ndeeuvhimi kana ndei, iwayo anotosumwa kuti tinoda kumboitawo mutambo wakadai tigadzirise. Kuna mambo nekuna sabhuku vosvitsa shoko iroro, vobvumirwa voita zvinhu zviri pamutemo. Saka izvi zvatibata zvokuti hapana ari kumboteerera, nyangwe nasabhuku haana kuteerera. Saka ndanzwa urombo nokufa kwomwanasikana afa, zvisiri zvekurwara, ndezvekutongofawo zvekuratidza kuti ambonyekedzwa. Saka pasi ndinotenda kuti pasi papinduka, patoramba. Saka ndinotenda kuti vanhu vose regai kutamba nezvepasi, uyai mutaure nesu, tikupei mvumo dzakakwana kana zvichikwanisika. Kana zvisikakwanisiki tokudzidzisa kuti zvauri kuita zvahandizvo, ita nemutoo wakati wechivanhu, nokuti chivanhu ndo chatinoziva, ndo chedu chatinoraramira isisu. Mambo Masembura vatsanangura zvezere zvinofanira kunge zvichiitika pachivanhu chaicho kana vanhu vachida nokumbirira pamashave emumvura. Madzibaba havasi vega vari kurasika, kunyange bhaibheri rinotaura kuti vazhinji vari kurasika nekushaya ruzivo. Kana uri mbavha uchimba usati wabatwa, hazvirevi kuti hauzi mbavha. Mukuitwa kuri kuitwa mabasa iwaya anoenderana nezvemashave emanjozo, kune vamwe vari kuzviita vachishandisa zviwitsi nemawaini vachifunga kuti vari kuita zvine musoro, zvinosanganisira sekuru vanobva kwamutoko vachiri kurasika asi vachiita mabasa iwaya. Inzwai vega vachirasika vakanga vachiitwa interview naClayton musi wakanga uchinyururwa vanhu vakanga vanyura murwizi irworwu. Sekuru Nzou mhuri yeZimbabwe, chiitiko chaitika muno mubhindura mumanhenga chiitiko chinokachamadza uye chisina kururama. Kunyepa chivanhu chedu chiripo, asi njuzu kuti ione life kunyepa. Manzvimbo atiri kuenda madziva anoera mazhinji acho. Pakati pokuyera madziva atiri kuenda, tikamakumbirira zvakanaka, chekutanga vari kuti vane manjuzu, endai mune mupunga wenyu zvizere, endai zvakare muno zvimwiwa, endai muno zvigurugudu zvanachitaura zvemabhisikesi, endai muno zviwiti. Handitika zvamunokumbirira kana muchero iye maepo mabanana, mokumbira zvakadi. Kana muchiti muri kuenda kunzvimbo ine njuzu zveshuva yamunoda kukumbira zvakanaka, njuzu munoiona nechamupupu rine mhepo inoroora pamuri, ende mhepo inogona kuzungudza uswa nemiti. Ndinonzwisa kumhepo yatinenge tichikumbira madzitateguru edu akafa makare kare, ana sekuru vedu uye zvekare varungu vasati vauya. Kuzvigurugudu izvi nezviwiti izvi vakazvizira kupi? Ndinotenda
zvigurugudu nezviwiti zvamuri kutaura kuti wakazvizira kupi. Regai ndikujekeserei ndichiti zvanga zviriko. Sei ndiri kuti zvanga zviriko? Tinoenda isusu pasi pemiti yamakutaura vakuru wedu vaienda kana nezviyo rukweza ruya pachiwani chetoti rukweza kana kuti zviyo anditika vaienda mupunga yeye chinyakare chedu yanga isiko zvakare. Mupunga raisi ramuri kuti nhasi ndorama kuti raisi anditika vaienda kana nezviyo nedoro rawo ravaibika. Nhasi uno chinyakare chatakuita isu takutenga nemasupa champagne takutenda nemawaini. But zvamuri kutaura izvozvo chinyakare zvanga zvisiko zvesezvo zvipi. Asiko zvino vanhasi vakutoenda nemasupa, doro risina kubikiwa, doro risina kubvira rabikwa naiwo rangotengwa kana mashopu. Vamwe vatenda kana nemabreak rep paruti tunokumbira doro basi. Saka tiri kuti nhema idzodzo zvamuri kutaura zvakanaka kuti mazviwiti izvi maminzi ati kutaura zvigurugudu zvati kutaura mabhisiketi zvanga zvisiko. Asiko zvino makazvitarisa zvavako. Asi tiri kuti havasi kutadza kana makatarisa muchero. Njuzu inoda zvakawanda zvakasiyana siyana. Njuzu inoda zvinotapira. Njuzu inodawo zvinhu zvakanaka. Anditika zvakare kana kuenda kumvura kwekwe shongekai zvakadi kupfeka machira anodiwa nenjuzu. Machira anodiwa nenjuzu makamapfeka zvakanaka musangeni makangopfeka mbatya dzamakadi dzamakangopfeka. Icho kwadi munzvimbo inoera munoenda. Saka ndiri kutaura ndichiti zviwiti zvezve vari kuuya nazvo iko zvino zvamanje manje hazvina kushata. Muri kukumbirira muchizvikanda mumvura. Zvinodi hazvina kushata. Simba itinzwa sekuru mhofu shava. Makadiko hako mzukuru. Aiwa tiripo sekuru kwakadii kuno kumatare. Aiwa kuno kumatare kwakanaka kuno. Aiwa tinotenda tane nguva tisina kuona na sekuru. Ndizvo chaizvo yakadiko mishando. Mishando yakanaka zvikuru asi munongoziva isinogara tichingodzifambira. Vazukuru vedu venyu basa redu isusu nderongofambira nyaya dzinonge dzichiitika munharaunda dzatigere. Ndizvo chaizvo. Yandisumudza nhasi nyaya yakaitika kuBhindura. Yevanasikana vakafira mumvura vaenda namadzibaba kuti vanopinda mumvura vachinzi vakanga vachifambira nyaya yekupembedza mashave enjuzu akanga ari pavanasikana vaviri ava nevamwe vakanga varipo sekunzwa kwatinoita. Asi pakazoitika nyaya iri kusuwisa kuMash Central kwesoko. Zvikuru sei muBhindura nehama neshamwari nekuda kwekushaya kwakaita vanasikana vaviri ava. Vataifungidzira kuti zvavaenda ikoko vachadzoka taakungopembera kuti zviri pavari zvaita. Chekutanga ndechekuti ngatimbotangai nekubvunza kuti zvemanjuzu zviriko here uye ndezvechokwadi here tateguru mhofu? Shuwa njuzu dziriko ichokwadi. Asi munjuzu umu ndemekungwarira. Nekuti mune mumwe mpanda dzimwe njuzu dzisiko. Zvakafanana nokupembedza anonzi mazungu. Injuzu dzedzi dzinotaura chirungu. Iwe tateguru wako anga asingataure chirungu. Kura kuti uri kupembedza zvinhu zvisiri zvedzinza rako. Mapanzwa kapo. Ndiri kupanzwa sekuru. Ndiye posi. Piri poita njuzu dzinofambidzana natateguru wako. Vamwe vanoti njuzu dzenhope, vamwe vanoti magaradziwa, vamwe vanoti ana tsungunu, vamwe vanoti ana dona, vamwe vanoti ana njuzu, vamwe vachiti ana sowane pasi. Dzese idzi mipanda yenjuzu. Idzodzo njuzu idzodzo adzitaure bachingerengere. Idzodzo njuzu idzodzo adziite bazvechingerengere. Zvinozvikuita vana vamazuva anaya. Akangonzwa kuti ane njuzu, wamonoona nemawaini, maswiti, zvinova chinyakare chedu zvaisavako. Zvinova nhasi zvinozoenda kotsamwisa kana iri njuzu chaiyo inofambidzana natateguru iri pauri inonoenda kunotsamwa. Pano kuti imimi muitirane matare yokuti muponesane maakaenda kunonyudzana mvura. Sezvimwe zvinozoitika zvakadai izvi. Mapaona? Icho kwadi tiri kuona kuti panotaurwa pachitaurwa naChief Masembura pataurwa kunzi paitove nemabhisiketi. Ndozvo zvimwe zvinhu zvati kutaura. Isi kana achitaura njuzu dzakaita kunge sedzenjuzu dzenhope kana magaradziwa. Dzinotobikirwa chikaranga chechivanhu. Zvakaita miriwo ine dowi, mipunga ine dowi. Muri kupaona? Dzobikirwa masusu adzo. Kwete mawaini aya. Dzobikirwa tuchasu. Kwete mawaini aya. Muri kunzwa kutaura kwandikuita? Dzobikirwa huku dzechibhoyi. Muri kunzwa tsanangura kwandikuita? Ndiri kupanzwa. Saka izvo zvezviwitsi nei ndo njuzu dziye dzamunoona dzichiti I'm coming from India.
I'm coming from Everest amene oceans anenge achitaurwa zvichireva kuti izvozvo idzo njuzu idzi asi njuzu dzerudzi rwedu rwevatema ndevaye vanhu vanofa kuna naAmerica kuna naAustralia kupi kuna naCanada uko kuna naBritain vanokandwa madota mvura mweya yavo shaya pekugara itsvaga pekugara yoona imi vanoda zvinhu saka kana ukapembedza njuzu iziva njuzu yauri kupembedza kana dota romunhu iyeyoyo yanga iri ngochani iwe uri kuita ngochani kana yanga riri hure iwe uri kuita hure kana yanga iri mbavha iwe uri kuzoita mbavha muri kuona zvazviri kuita izvi kana yanga iri mhondi uri kutoitawo mhondi todzoka mumachiro zvishomanani muri kuona kuti izvozvo vanozviita namanjuzu vanenge vane manikiresi mumakumbo manikiresi mumaoko manikiresi muhuro muri kuzviona here izvi vachitoredzera chingerengere wobva vati njuzu yangu inondishavira varume hakuna njuzu inoshava varume chatochipambi mumatare ende varume vanenge vashavi ava vanenge vari varume vechifuti vevanhu ndosaka muri kuona kuti vanhu kana mumachechi mese mwari waakuwenga chivanhu vachiti hakuna chinonzi njuzu hakuna chinonzi njuzu nokuti ava vari kupembedza manjuzu emasuweji aya kana kuti manjuzu iwayo wakafira mumaosheni vamadota akakandwa mumaosheni aya wotiwo wane njuzu wasingazivi kuti waenda kunotora mweya yevanhu vakafira mumakungwa nokuti mune zvakawanda mumakungwa zvakanaka nezvakadi nezvakaipa saka chiziva kuti kwauri kuenda kutora mweya wakanaka here uri kuenda kutora mweya wakaipa here kuti uzvizive zvanzi kuziva mbuya uudzwa mukomasilai naika kuziva mbuya huita sei uudzwa haungomukire kuita chinhu usina kumbochifambira kana uchisina kumbouya mauri zvimwe zvinouya kuhope zvimwewo ndozvimwe zvokuti ukaenda kwaasawira unozvinzwa asi kazhinji hatiwanze kuwimba nezvaasawira tinowanza kuwimba nezvedzinza rako zvaunoona kuhope kwako zvinozirikana nemusha wese kwete kuita chinhu chisingazirikane nemunhu wese manzwa here mukoma chaunongoenda muri tu kana une shamwari yako hapana wedzinza rekwako ndo zviri kuitika mazuva ano nokuti vana vamazuva ano akaenda kuudza baba wake nokuti baba waakunamata baba wachasvika kuti izvi hatizvigone nokuti taakunamata asi iye zvinenge zvichimushupa wonyeperana nasawira kuti izvi togona kuzviita tiri tega pachani pachedu hakuna chinhu chemudzimu kazhinji chinoitwa nasawira chisina wedzinza rako mukati iwe kana waenda kudare kumbira sawira iyeye kuti akumbirire wekwako kuti wadaire mufambidzane pamwe nokuti zvimwe zvinhu zvakaita kunge machira nezvimwe zvinhu zvauchagara nazvo zvinenge zvichitoda wedzinza wazvizive nokuti pauchafa wachazviona wachazozviramba kuti izvi zvinhu hatizvizive saka zvese zvedzinza kukomasirai zvinoda jekerere saka munhu sekutaura kwamaita kuti zviriko tatenda nemashoko ewo nekudzidzisa ikoko nekuti vamwe isusu ma2k tinenge tichingotiwo hakuna vamwe vachingotiwo zviriko vachizoita zvemawaini izvozvizvi asi nhoroondo yekuti munhu anatsoziva kuti ndaanazvo sekutaura kwamaita kuti zvinotaurwa mumatare anasawira kana munhu azoziva kuti zviri pandiri anofamba sei kubva panyaya yekuti azivisa vabereki zvakumbirirwa chii chinozoitwa tabva ipapo inini ndisati ndataura zvevamwe kana kuti munhu angazive sei ndoda kutaura kubva pandiri inini handiti munoona dzimwe nguva ndinenge ndakapfeka machira ndemachembere pasi pemvura mukatotarisa mudziyo watakashawirwa uri panze uyo wekombe wekwanda moyo wakatonyorwa kunzi machembere pasi pemvura kuedza kurumbidza nekupembedza zvakaitika pakupiwa kwandakaita midziyo ipi iyo iyi kubudikidza nevari kupi vari kumadziva kutsanangura kwandinoita ndekwekudai ini ndairota ndine mukadzi ndichichata nemukadzi takapfeka nguo dzemuchato zvaindinetsa nguva yakadi yakakura dzimwe nguva taizotopedzisira taakuda kuita bonde asi ndaipepwa nchinzi hatiite bonde hatidi tsvina muri kubaona zvakandinetsa kwemakore akati wandei asi mushure mazvo ndairamba ndichingokumbirira ndegawo pachangu kusvika ndaakurota hope ndichitiva mumadziva akadzika ndichiyambuka uko ndichidzoka dzimwe nguva ndichinyura ndichidzoka zvadaro ndakazotiwo regai ndimboitawo kakubiridzira kuenda kumadzisawira ndabiridzira kuenda kumadzisawira ndopandakasvika nchinzi nhau yako iyi yauri kunetseka nayo iyi idziva iri muchato ichi
idziwa handi pese paunorota muchato chinzi rufu. Muchato ukaona uchirota uramba uchirota muchato uri murume hausi kufa, idziwa ripi iroro. Aho zvakanaka. Ndadzoka ndaane twanguo zanopangwa une nani une rako. Ndadzoka ndaane ruzivo uru purazi ruzivo uru. Ndasvika kunoko ndatanga kuombera. Kana riri dziwa shuwa ngazvibude pai pachena. Ndopandakatanga kurota mafuko yekupfeka, ndichirota mafuko yekupfeka, ndichirota mapindiro andinofanira kuita pai mumvura. Ndobva ndadzoka futi kwaSawira uye. Sawira ndo marotera ndiri kuita izvozvi. Ndobva ndipawo chimwe chikamu chaakandipa, handingazotsanangure zvese, ndikatore ndingadye nguva yakakura. Bva ndipawo mamwe maitire kuti unodai. Asi kana wapedza wasvika apa wozochiuya tochienda kumadziva kwacho. Usazoende kumadziva uri chii? Uri wega. Uyezve zvinoda hama dzani dzako. Ndobva ndaenda ndatanga kuita zvaakanditaurira nyanduri iwewe. Ndikaita gore rese ndichiita. Minduro ndakazoiona gore ratopera. Ndichichida kudzora pamashure kune vanomhanya vanoyambatira achiti akanzwa kuti ane njuzu dziri pari kufunga kuti nhasi ndiri kubva ndakomborerwa. Iwe uchitenda kudzonyongodza chipo chiyachi wotozodzamara wawenga murapi kuti azive nenyaya yekuti iwe unongochita zvinhu zvokumhanya. Ava muri kuona vari kuzonzi vavira mvura ava kumhanyisa zvinhu, kumhanyira dare harimhanyirwe. Fambidzana naro, ita nheveteve naro. Patsika remberi ndo patsika reshure. Mapanzwa pangoma silai. Saka zvadaro zvakasvika pachinhano ichocho chekuti pandanga ndaudzwa nomurapi uye panga pasvika, ndakatodaidza hama dzangu vanakoma havana kumbondinetsa nokuti nguva yacho yanga yadi yakwana. Ndakanodaidza ana akoma ana baba anani tikanoungana, taungana tikaita nyaya yatakadi yatakaita. Zveshuwa zvikatozooneka kuti dziva riripo, nokuti akakumbira zvakakumbira tisati aenda kudziva. Vekumadziva vayo vakauya vakataura nhoroondo yakagutsa dzinza rese. Zviri kureva kuti shavi rakabuda musati maenda kumadziva, tisati taenda kumadziva, rikakurukura mapindiro arinofanirwa kuita pai mumvura. Kwakuchizosimuka manje, kwakuchizoenda kumvura. Tatoudzwa mapindiro atinofanira kuti kuenda pai mumvura. Zvamunoona mukomasilai vanhu vandinoenda navo kumvura, ini handienda kumvura dzepanapa, ndinowanza kuenda ukoko halfway tichienda kuChegutu. Dzimwe nguva ndaenda kwaMurewa, Sabhukuseke wanotondiziva. Uko wahungwe uko kuhalfway kwanotondiziva kuti kuna mhofu, kuna sekuru mhofu. Ndotoenda ikoko, ndasvika unotoenda wachikaranga cheko usati wapinda futi nevanhu pai mumvura. Zvinonyangadzira ava mangochena vamwe vacho, handisi kuti wese, havasi vese vakaipa. Handidi kusvibisa vamwe. Kuna vamwe vanozvigona zvakanaka. Kuna vamwe vari kuzotsaudzira nzira nokuda kumhanyira vakuru kare. Handiti maona. Todzoka kumashure toti isusu patinoenda zvakafanana kwatinoenda kwaMurewa, tinosvika toona Sabhukuseke, tosvika taona Sabhukuseke vane majongwe yavo yavanoda. Toda majongwe edu anoita pfuma dzakati, topira majongwe edu, tapira majongwe edu, wouya nesu padziva pai tisati tapinda nevanhu. Wosvika wakanda mhute dzavo pai pasi, handiti wotaura nemadziva avo erudzi rwavo rwana mangwendeu naika. Wotaura wapedza wachiti kune kuchitaura vanotendwa ikoko watoriko vanhu vakatosarudzwa nemadzimambo ivaya vanotoziva kuti kana vasikoyo hazvigoni kufamba. Watoripo machinda akamirira izvozvo akasarudzwa nemadzimambo edu ari muno muZimbabwe. Vanosvika iwo waunosvikira vanoziva chikaranga chenzvimbo, ndivo vanokukumbirira nzvimbo. Wakukumbirira nzvimbo, wapedza kukukumbirira nzvimbo wochikuti aiwa chisunungurwa henyu kuita zvamunodi zvamunoita, asi musazoita zvakati nezvakati munzizi dzino, nokuti nzizi dzino dzinoera. Musapfeka zvakati muchiuya munzizi dzino, musazosiyawo marara munzizi dzipi idzi, nokuti nzizi dzinobatsira vadi vazhinji. Mochidaro moita imimiwo musati matanga kupinda mvura munopfupirawo madziva ivana anotopfupirwa. Kupfupira kuita seita matukeka zvakanaka. Kupfupira kudai kune zvikaranga zvinoitwa kumadziva zvinodiwa nevari mumvura, zvinomisawo zvimwe zvikara zvakashata zvinouyawo kuzopikidzana nemweya yakanaka iri mumvura mubi imomo. Manzwa kutaura kwatiri kuita. Saka kana chiti kupfupira madziva, kukumbirira mweya wakachena chete kuti uswedere padhuze nesu, tisaswederwe nengwena, tisaswederwe nenyoka kana zvimwe zvinhu zvinouraya zviri pasi pemvura, nokuti hazvisi zvose zvakanaka zviri pasi pemvura. Saka ndo patinodai isusu kazhinji tinowanza kutora mipunga yedu
mazai edu, chimwiwa chedu chatinenge tabikira wekumadziva. Handiti? Ndikupanza. Tinotochibika kuchibikira wekupi? Wekumadziva. Nenzira inotenderwa. Nenzira inotenderwa. Kwete tingonotenga zvakabika. Vanoziva chinyakare kana kuti vanoziva chivanhu tinoti masusu ekumadziva, ekukumbirira dziva kuti tikwanise kuzoita chikaranga chedu chatiri kuita pai padziva. Tosvika tisisu tomwa mpunga yedu, tokanda mazai edu, todira chinwiwa chiye. Mabaona? Takuchitenderwa kuti watauya nawo awa tipinde nawo mubi imomo. Uyezve watauya nawo awa hatigone kusimuka nawo uku kumatare kwedu, nokuti hatingosimuke kubva kungosangana mumaterminus tokuti takuenda kumadziva. Tinotosangana pamatare, totanga tambopinda mumatare, tonzwa mhepo kuti iri kuti kudi ndo mweya wamunoti mweya. Tonzwa kuti mweya uri kuti kudi, uri kutitendera here kuti tiende nevanhu ava kumadziva. Kana kuti pana ari kumiswa kuenda kumadziva, amiswa ngaareke kuti ndasirwei. Mhepo inenge yaona kuti kumberiko kunozonyangara. Zvinova zvamambotsanangura zviya. Tinofanira kusimuka newari kutenderwa kuti tiende kumadziva, kwete kusimuka newese wese. Aiwa, hadzisi nhodoba dzinotambwa nana makose bai. Matare aya. Matare. Anoyera. Tichienda futi munzvimbo dzinoyera. Saka tinofanira kunge futi takayera. Chibata andiri kupanza pakuyera. Pabva pandifungisa rimwe nguva, rimwe gore takamboenda kurushinga kuina namadzibaba futi vakaenda panzvimbo inoyera pakanga vachigara vachiudzwa kunzi mudhamu iri musapinda nokuti makavigwa tateguru vedzinza rekunoku, hamugoni kupinda imo muchiita zvenyu zvakananga nezvechechi. Vakaita nharo makafa mapostori 8. Apa ndiri kuzvitaura kuti zvine madzibaba futi mukati. Izvi zvatiri kutaura zvekubhindura izvi zvine madzibaba futi mukati. Hatisi kuwenga chitendero chemadzibaba, asi tiri kushandisa semuenzaniso. Muenzaniso chete. Inini panapa ndotoona madzibaba andinotenda. Ndizvozvo. Ndotoona madzibaba andinotenda, ndakambofambawo ndichiona kuti vanoita zvechokwadi. Handisingagona kudonzva nemazita, vamwe vanogumbuka. Asi kuona kuti uyu ari kuita chokwadi ndinenge ndakadi hangu. Ndakaona watorimo muno muHarare wakawanda. Vamwe vacho mabva kutovaona manje kwakaunganwa kumatare avo manjiso. Zvichiratidza kuti waita zvinhu zvinooneka zvinonzwika. Zvavanoita zvinotendwa. Naika ukaona zvaane gungano rakadaro. Handitika. Isi todzoka kumashure. Ukaona uchienda kunzvimbo inoyera sevanhu vechinamato. Vanhu vechinamato vane dambudziko rokuti vachatakura mumwe arara mumba nemukadzi. Nokuti kana tichienda kumadziva kuti tinotonziwo kana kumakomo mazuva 3 edu yekuzvinyima bonde. Mazuva 3 edu yekuita zvakanaka tisingagumburane nevamwe. Ndiko kunonzi kuyera kupi? Ikoko. Iwe unosimuka netsvina dzako dzawarara nemukadzi kana kuti wangosimuka apa wageza kuseni. Hausati watenderwa kumatare kuti wachena. Wosimuka woenda pagungano rine vamwe uchaurayisa vamwe. Pedzeko mhaka inouya chinzi ndeyemuprofiti. Hongu inouya chinzi ndeyemuprofiti, mhaka nechikonzero ndewaifanira kubvunza mweya kuti patiri pano metese takachena here. Mapaona manje? Ndapanzwa. Ndapanzwisisa ipapo chokwadi. Kuyera uko. Kuyera. Nekugara uchingobvunza mweya. Chandiri kudzidza apa ndechekuti nguva dzese nhano yese yawatora dzokera kunovhunza pamweya kuti tichiri mugwara rachakara. Ini ndinotombonzwawo kumapostori ikoko. Ini ndinowanzwa kana nditi kwese makandikomberedza panapa mapostori. Ini ndiri pano ndine chisekuru chete naika. Ndinotombonzwa wanotomboimba kuti tikati fambe bvunzai mweya, tikati fambe zvekare bvunzai mweya. Hakusi kutamba kuya. Hakusi kutamba. Kana tafamba ngatibvunze chi? Mweya. Tofamba zvekare tobvunza chi? Mweya. Dai kusina kana matsaona, dai kusina kana dzimwe mhepo, dai kusina dzimwe hondo, kana tikagona kuteerera kutaura kwemweya. Mweya ndiwo midzimu iyoyo zvekare. Ndiri kupanzwa. Masvika kumadziva kuye mapinda muda kuita zvamuda kuita. Pane zvinoitika here kuti muzive kuti matendwa, hungu mabva matendwa kuno kudare maona kuti hapana chakaipa, asi pane zviratidzo here zvinoitika ipapo? Kuna kumwe kwokuti unogona kuona hove dzichingojamba dzisvetuka. Asi pamasvika hove dzanzingadi? Dzanzingasvetuke. Zvinoratidzawo zvekare kuti kutambirwa. Koita kumwe kuti kuchisvika mvura inotanga uchinja ruwara kupenya chaiko zvinoita chikara zviya. Kuratidza kuti matambirwa.
Kwete kuti mvura inogona kubvongodza ichiratidza kuti pane zvinhu zvinenge vanhu apa asi zvisingaoneke nemeso, kuratidza zvekare kuti wadi matambirwa. Poita pamwe pokuti masvika muchitokumbirira hapana pamamboona mbatya mozoona pakaenanikwa manapukeni evana, kuratidza kuti pane wanga wachitowacha musachabvunze henyu, zvinoratidza kuti madi matambirwa. Ko zvinoratidza kuti hazvichabvumirwe kuti mupfuurire mberi. Tizviratidze tikuita kuti pana vanhu vazoendawo kune rimwe dziva ramusiri imimi tateguru Mhofu, vanhu vanosikuona kuti zvazvaita izvi takambozvinzwa kuti kunyanyira kuri kumapostori iko kune mutungamiri wenyu anenge achitungamira mweya. Kana ari kumberi mukazoona anokiriridza nemweya achibva kumashure akumhanya kuda kupinda mumvura, zivai kuti mvura imomo hamuna zvakadi, hamuna kutambirwa. Nokuti sei chadhonza ari kumashure, iwe uri kumberi iwewe usina kumhanyiramo. Uyo haana kukwanira, iwe wakakwanira, womusiya achipinda, watomusiya atoendawo, haachadzoki. Ndo zvakaitika kuRushinga. Zvafanana zvekare nekuti munoti mumapedza kukumbirira moona ngwena dziye dzoti nanga pedyo nemi dzobudisa miromo, zvinoratidza kuti dziva ratsamwa. Pane zvamaita zvisingadiwe papi ipapa. Munofanira kudzoka kumashure mobvunza zvekare mweya kutaura kwataita kuye. Mweya uchataura kuti toenderera mberi here kana todzokera pai? Todzokera mumashure. Munogona kuti imimi kuna wamwe wandakaona wakati zvatambirwa ndakazoona hangu mudziva iro rakazofira mwana, handingataure kuti ndepapi. Handinganyatsokurukura kuti ndepapi chaipo, asi mudziva rakazofira mwana. Tasvika tatopedzawo kuita isisu zvemadziva, tatosimukawo takuenda, iwo wakabva wauya. Ndobva ndakurukura nomumwe mukadzi wainzi Maikedha, ndikati Maikedha, awa nawa hawana kutambirwa nedziva, wangouya zvavo. Patakasvika isisu tichibuda pakauya chamupupuri chikatakura zvinhu zvavo zvawanga wakaunganidza apa chikanowisira mudziva. Wakuru waitotungamira mberiko wakatoridza mupururu wakati ndokutotambirwa, tatotorerwa, watonaka kudhara. Nekusaziva kuti pane kutsamwa kwaiitwa matorerwa zvinhu zvamuri kufanira kushandisa, zvimwe zviri kufanira kugezwa vanhu, zvatoenda mumvura kare. Maifanira kudzoka mumashure kobvunza kuti kosaka tichageza nei? Mutata togezerwa kare. Ndokumwe kuratidzira kuti dziva ratsamwa. Zvakakosha kuzviziva tateguru. Koita kuti muri padziva paye poita chimwe chinhu chinoita kuti chinorumwa motoona pamusoro pemvura kuti nguva dikidikiro papiriwiri. Moziva kuti dziva radi ratsamwa. Pane zvarisiri kudi, zvarisiri kuda, zvakawanda zviratidziro zvinoratidza kuti dziva iri radi ratsamwa. Semunhu ari mazviri, ndeipi shoko ramungasiyira mhuri yeZimbabwe vagare vachingoziva marenge nemashave iwaya enjuzu? Tisati tasvika ikoko, kwatabva kwese makunzwa. Ndakunzwa. Naika. Asi ini kana ndichifamba nevana tichienda kumadziva, wari patiri wekumadziva, ndinozotongonzwa tapedza kuita zvemadziva kuti mapinda mvura mumanyura. Maminiti enyu anokwana kana 30 kana 40. Zvinoratidza kuti hazvikwanisike kuitika nemunhu, asi tichizviita kana kuti zvichiitwa newagere patiri, zvichienda koratidzira ava kuti tiri kuenda kokumbira kuti tiyanane newari pasi apa, tisati takupinzai imi kuti tisazoita njodzi kumberi kwatiri kuenda. Mapanzwa apa zvinoitika izvi. Zvinotoitika izvi. Wari pano vazhinji vakomana vanozviziva. Vanozviziva. Kana wandakaenda nawo kana ana Sabhukuseke uko kwaMurehwa uko, ashava vanotozviziva izvozvo kuti zvinodi zvinotoitika. Zvinotomboita chamunyurududu. Kana ungwe wari pahalfway apo, mudhara ari papo wechikuru, mondoro nebvudzi nerasa rendebvu dzachena, vanotozviziva kuti musiyamwa wari pavari kana vasvika wekumadziva zvinoitika zvipi izvo zvisiri zvokutenderera. Ndiri kupanzwa. Ndiri kupanzwa. Tochienda pamubvunzo wenyu, chibvunza henyu. Ndopana ndichitaura paipai kuti pane zvimwe here zvamuri kuda kutiwo mhuri yeZimbabwe igare ichingoziva takanangana nenyaya iyoyi yemadziva zvichienderana nemashave emanjuzu? Mudzimu wekumadziva tinoda kuti tidzidzisane kuti chese chiri pamudzimu hachisi chekumhanyira, chinoda kuenda nhano nenhano kusvika wasvika. Regai kumhanya vazukuru mukunokupembedza zvimwe muchapembedza mbereka ndo idzo dzichakutorai dzokuisirai mumvura mobva maenda hamuchadzoki.
Makare kare maiziziva kuti munhu akatorwa nenjuzu haafe ipapo ipapo. Mukanditaura zvamukutaura izvi muti mapostori akapinda mvura nhasi paatofa nhasi haisi njuzu ka. Dzambereka dziri kuuraya vanhu asi zonzi injuzu yauraya chi? Saka zvati njuzu dziri kutopiwa mhosva isiriyo. Izvozvi zvinogona kuti njuzu dzacho dzitopiwa mhosva isiri ipi futi yadzo. Maka nechikonzero mbereka ndo dzadhonza munhu kuti aende kunofira pai mumvura. Nokuti njuzu chatinoziva ikatora munhu inoenda mukasachema inoenda naye. Ikatotora makore aripo pasama okozotodzoka nechibhasiketi chake pamwe chekurapa kana chezvaanenge apuhwa pasi papi ipapo pamwe chizere mishonga kama ndizvo zvandikuedza kutsanangura. Zvino izvo kunzi watorwa nhasi hapana ati ambochema obva wafira ipapo otooneka waengarara pamusoro pemvura. Posi inogona kuva iyo njuzu wanyangadza inodaro nokuti haitambire tsvina chienda nayo pasi pemvura. Inogona kuva iri mbereka yekuti wamhanyira nguva isati yakwana unofa nokuti zvauri kuita izvozvo waenda kumberi kwemudzimu. Zvakafanana newanamati ukaenda kumberi kwaMwari unorarama here? Unofanira kuenda pasi pano pamari ndizvozvo kutera kumashure mapaona manje madzidzisa. Tinotenda ndosaka tauya kwamuri kuti tizodzidza nekuti isusu tiri vechimanje manje. Tinotenda nezvakawanda zvamuri kutidzidzisa. Kana pane zvimwe zvamune marangarira kana kuti zvamukuda tinogona kuenda kune imwe chapter yevaroi yandakamirirawo panapa. Toenda here kuchapter yevaroi kana kuti tozoti apa tapedza ipapa pamanjuzu apa ndikuda kunyatsojekesa. Jekesai. Kujekesa kwandikuda kuita ndati kana tichiita zvekumatare ekumadziva ngatiitei zvine chinhano nechinhano chikamu nechikamu. Musamhanyire kuti mukaenda kumadziva matopfuma. Shuwa kumadziva kune pfuma dzinenge dziriko dzamunorongedzerwa newari pasi pemvura wachinzwa tsitsi nenyika yanyamukurarama yakaoma. Kwete kutaura kuti nyika yeZimbabwe yakaoma. Tiri kurarama pasi pano haparambe pachisinina mvura. Pano nguva yekunaya, pane nguva yekuoma, pane nguva yekutonhora. Zvino pasi pemvura panongoramba pakatota. Saka imi muri kumhanyira unyoro huri pasi pemvura kuti muuye imimi muite semuti munyoro uri mumhenderekedzo yemvura. Murambe muchirarama mune mashizha makachena mune pfuma. Mashizha ndo pfuma. Zvino regai kumhanyira pfuma. Itai zvinhu zvenyu chinhano nechinhano. Kana mazoipuhwa maipuhwa zvachose haichapera. Mukaimhanyirira mukaita mudimbudzirwa ndiwoyu munosangana nerufu. Masangana nerufu taakuzodaidzwawo kana isisu ana sekurunzi ana sekuru mofu chiandei motikumbirire uko tizonobuditsa vanhu vaya. Makuti pabasa ratisina kudi ramusina kumbobvira matipa pakutanga komunodii kungoti pabasa ratinoziva kuti aiwa wekumadziva endai kwasekuru shava. Kwete zvese dambudziko riripo pavarapi ari kuti asina kupiwa mbiya kana tsvimbo yekumadziva ari kuti ndinoita zvekumadziva ndinouchika ndinorapa mapenzi ndinogona varoi zvese anozvigona nekuda mari nekuda pfuma. Ngatigonei isisi kuti chausingagone sezvanoita panapa ndikaona kuti ichi handichigone ndoti imboendayo kwaningi ichi handichigone. Zvichireva kuti tapanana mukana wekuti tsvimbo dzatakapuhwa dzione kushanda mabasa adzo. Saka ndiri kutsiurawo warapiwo zvekare kuti kana usinawo tsvimbo yekumvura usaende newana kumvura. Usina tsvimbo yekumapako usaende newana kumapako. Usina tsvimbo yekumatondo usaende newana kumatondo. Usina tsvimbo yekumakomo usaende newana kumakomo. Dare nedare ziwa dare rako. Tinotenda. Aiwa muri kujekesa, aiwa muri kutsanangura. Mapaona ka. Aiwa mamanja. Zvinofanira kuti zvichene mudzukuru zvikasachena. Wanoramba chete warapi wachidaro wachiurayisa futi vanhu. Iko muno mune bandiko rewarapika muno. Kuna nazinata, kuna nazinipa, asiyana mabandiko ekurapa kuvanhu. Iko kwendo kwatikumbira kuti dai kwaitawo wanonzwa mweya. Pavari kupa vanhu matsamba aya wapa vanhu matsamba wanonzwa mweya. Nokuti wakapa munhu wese tinopera kufa. Nokuti munhu kana ari padambudziko haatarise kuti kumberi kuchava nerufu. Zvafanana neafa uyu anombotarisira kuti chaenda kunofa anga achitasira kupona. Ndiwo zvakona n'anga kasi murapi anga achidi anga achida zvakona n'anga mapaona manje apa zvakona madzibaba. Saka ndichipedzisa kuti ipapo kana tichibatsirana zviye kuwazukuru wari kure wari pedyo hatidi munhu anomhanya. Wazhinji wari kuti rasikana kunyaya yekumhanya.
aiwa madzidzisa toda vanhu vanotora chidare ravo nano nenhano nano nenhano kusvika rasvika pamupendero nekuda kwemhepo iri pauri uchamhanya uchatiza kune zambuko woende kwaunochirwa futi chi nguva chinofamba hapana wozodzokera futi kwawabva ikoko uchasangana nevamwe vanoti aiwa zvenyu zvakuda kwasekuru kweyo toona wakakubva inga wakakubva wakamhanya. Saka musamhanyira mudzimu, itai nheveteyo nemudzimu patsikare mberi remidzimu yenyu ndo patsikare renyu reshure kuti mugone kutungamirwa muchengetwa vazukuru matiri mana kwamuri. Ndinotenda chaizvo. Ndinotenda. Tisati tavhara chirongwa kapfupi kenyaya imwe yandinayo yevaroi ndeyekuti pane muzukuru akauya kwandiri akaridza huwi akachema akati mukoma Silai kumusha kwedu tapera. Tambozama tafamba tatenderera asi hapana chiri kuita sei chiri kubuda, tiri kuramba chinoita sei chingopera. Ndo pandakamupa nhamba dzenyu mimi muchibva mazotaurirana naye ende ari kunze kwenyika. Ari kunze kwenyika kuya mukamurongera dare. Akazondifonera akutenda achiti uri kumboziya chii mukoma Silai? Ndikati zvikanzi muroyi wedu akafa. Makaita sei muroyi wavanhu? Vamwe vacho ari muno wakatomboramba wamwe wacho ari muno wakatomboramba muzukuru akachema akachema wakatomboita kakuungana vamwe wacho wakazombodzokera kumashure ndikazosara naiye ndikamuti aiwa hazvinetsi chirega inini ndidzosere munhu uyu zvaanokuitai. Asi taita saizvozvo tabata nheuro dzedu dzepasi chigare takumbirira kuti aiwa wana ngawambomira kuroyewa. Aiwa munhu akazvimedza akazvidya kurumwa nechekuchera. Kunonzi kurumwa nechekuchera. Achera gomba ngaawire. Hanzi makavapa mazuva matatu. Ndozvo ndakavaita zveshuwa chokwadi. Wachapupura ipapa watoripo naika. Ndakavapa mazuva matatu. Ndikati aiwa mucheri wegomba achawira mupi mariri. Anotamba nebanga achazvibaya. Handiti anotamba negidi anozvipfuura. Anoba anopedzisira ndiye asungwa. Saka uyu akasungwa nezviito zvake. Hatisirisu tinouraya vanhu. Musazodaro ndatonzwa vamwe munhare mumbozha mwari kuti sekuruwa tinenge takuvhunduka kuda. Ndikati aiwa ini munhu akauya kwandiri ini handitore gidi kupfuura. Tikunzwanana mukoma Silai. Tinongokumbirira zviri izvo zvaitambudza vanhu izvozvo zvake ndo zvinofanira kumubaya. Nokuti tichatorereiko zvimwe izvo zviripo tozvitendeudza kuti imi mamuchida kubaya muzukuru wangu pano chibaye muridzi akutumai zvapera wazvidya wega. Ndo chinonzi chimedza matoo wakadzipwa neganda rei remhuru. Atenda muzukuru. Aiwa tinotenda. Chivharai chirongwa nekutiudzawo zvekare kuti kune vanhu vari kurasika njere vari kungotenderera. Vanobatsirika here kudare ratateguru Mofu Shava? Handingati wese asi zvinogoneka. Maka nechikonzero ine bhodhoro rangu mukoma Silai riri panapa randinodira munomu nemunzeve umu. Handingazotaura hangu kuna nachiremba kuti mutii. Aiwa munotorerwa recipe. Ndikatodira unogona kutozvinyangadza. Wambaona kurutsa kubuda ropa mukamwa nemunhu nemunzeve riye ramunoti ropa rinenge rasviba rinotenderera mupfungwa rere. Munhu achitorarama achipona ende zvinoitika pano zvisiri zvekutenderera. Kana aripo mumwe ane vake vaanoziva kuti uyu anopenga zvedi wouya naye wachigona kumubata nokuti ndandigona hangu zvokwikwiritsana nevanhu. Wachigona kumubata tomudira munhu muteaspoon kuside uku teaspoon kuside uku todira munzeve teaspoon ombobva vhara nzeve dzedzi. Pavanovhura sovanotonzwa pressure yokuita ngo vari kuvhura bhodhoro rekoko. Vachivhura kudai zvimasiriri zvinotanga kubuda zvinorembuka zvakawanda. Munhu wepfungwa dzakutogezwa. Pakare panoita maawa yake 3 akarara achipepuka nokutotanga kutoziva. Ndo zvinoitika pano, zvinoitika izvozvo. Hatingadzipedza asekuru. Onekai vazukuru venyu vari muZimbabwe vari kunze kwenyika. Tinovaoneka zvakanaka mukoma Silai. Vangatozofunga vamwe vanofunga kuti ingano kana vachiri kure zviya. Nokuti haisi paivapo tsuro nagudo. Inyaya iri panzvimbo. Chandinotaura kuvazukuru chivaoneka ndoti aiwa fambai muuye pano. Pane zvandataura zvishoma izvi. Handina kutaura makutukutu ekuita zvinhu
asi zvandataura zvishoma izvi aiwa tinozvikwanisa. Tinotenda. Tinozviita, tinotenda. Mufare kupembera kutaura nasekuru wenyu hawape mumwe munhu nhare yawo. Kuti pamuchazotaura nemuzukuru sekuru wakabatikana. Kana sekuru wakabatikana, nguva iyoyo inorira nhare yenyu haidairwi. Munomirira muchiramba muchiedza chete kusvika mataura nasekuru, nokuti sekuru havana zviye zvekunzi reception kana kuti vakomana vanozotumwa ndoda kuzviitira zvinhu zvangu kuti basa risanyangadzwe, nokuti ibasa rechokwadi rekutumwa newari pasi. Tinotenda. Tinotenda Mofu. Tatenda muzukuru. Tatenda.